Tadzoka guys, tadzoka guys, tadzoka. Dedzai vamwe vasipo vanga vari pano, dedzai vamwe tifambe nebhora, dedzai vamwe tifambe nebhora. Isso sei que isso mas sei. Right hand hey guys, tifambe tisvike pa ndikiri yedu. Tiri pa 253 right now. Tiri pa 253. Tapa 260 handei. Go and bath, my sister. My sister, go and bath. Okay. 283, 284. My lemons are grand. 295. Yenyu iri kumasure. What are you drinking? What are you drinking? Sprite. 307. Imi muri kumasure yangu iri kutori itori 309. Titori kumberi, tatoku 315. $321. $334. $341. Saka imi muri kumasure ini tiri kumberi. Tiri ku 342. 344. 353. 355. As tiri kuita masters. Haipa. Haipa siparasha uchi haipa uchi haipa 373. Uchi haipa takaisa mchisa masters guys. Mchikana masters tichenda takadaro. Mchikana masters tichenda. 381. 383. Anoti. Wekupi. 389. Andei. Then you can send a 1 star. Asika. Kuisa 1 star jairo. Asika. Shaka oma. Musadaro ebi. 391. 395. 401. 403. Aiwa, atsata shika kupra dago. Iri kuntaridza. 405. 408. 410. Thank you, Shumine 10 stars.
Thank you Shumine 10 stars. Thank you, thank you. Tadarika 400 kudara. 411. Tiriku 411. 456 where 1 AP. I said that's go really. At sat. 413. Thank you, my Gono. Thank you, thank you. 416. 417. 426. Hande guys, hande. Hanzi na maijete nani ndachakawanda chido chakawanda. Ayo ndazvoona maijete munokada zvenyu 1 star renyu. Toona makadaro Esla sensitive 438. Yes Mama Jake Claudine Rudo Charity 437. Ah, Prada go Chico. Thank you ne 20 stars Rudo Mazorodze. Thank you. And it's stars guys. Thank you Manyon. Thank you Manyon. Thank you Manyon. Thank you Mazorodze Rudo ne 20 stars Jakare. $440. Thank you Tendai ne 50 stars. Follow Tendai guys. Can you please follow Tendai as well? Can you please follow Tendai? Hands 444. Kunoku hapa 444. Yaba 444. Kunoku. Admiro kulisa la picha. $99 stars. Thank you. Thank you. Thank you, ne 50 stars. 454. Thank you, ne 45 stars. Has I got 47 people? Ande guys, taktoshika ande. Right hand guys. Thank you, 100 stars. Thank you, 100 stars. Right hand guys. Shike by 500. 100 shike by 500. Hatshike, tatoshika guys, tatoshika. Smells Maposa, thank you, Mels, thank you, Mels. Nasema 1 stars, Lia isa 1 stars, Majeje isa 1 stars. Amos Rufamba says, my sensitive, thank you, Nema stars. And I thank you for kutenda man, Nema stars. Anzina Gina, don't worry, Dini Chawia. Dimbori kupati. Oh, okay. Thank you, Joyce Zikine 100 stars. Thank you. Chimbomira imani zvezvo nikikiru yanyora izvo. Anyora ndiye aniko Gina Kembo. Chimbomira izvo timbeda zvipana. Tozowaka nakuya kuzovhura vanhu vachafumburana vese rega zvakadaro. Vachabuda vese vachafumburana vese. Handi ndakudza kuti season yekufumurana. Rega zvakadaro isongomirira kuwa. Marara aya o clean vanhu muri kuziva zvikuitika guys. Let them clean each other ikoko. Right guys, and it's over 470. 470. Tapa 470. Tapa 500. Tapa 470. Tapa 470. 470. Ladies. Right, 475. Right. Guys, pana patula kuti tipinde panyaya reururo. Anditika reururo. Thank you ne 50 stars Tanya. Thank you ne 50 stars. Toda kutaura nyaya reururo. Confession guys.
handizoziva kuti masecrets little secrets or secrets kana masecrets mamwe atinenge tinawo mukati meupenyu hwedu atinenge takaviga handiti maona ichiti secret rangu iri handidi kuti ribude handiti maona but pamwe pachona ka iwo masecrets edu atinenge takaviga takadai so handitika anogona kuzokukanganisa utokudestroy masecrets iwayo handitika pane pamwe tinenge kuti zvikuru rinenge chitokuremera zisecret iro kuti ndoda kutoritaura rindirerutsire but kuti uritaure ushati ndoritaura kupi kana ndodii because zvinenge zvichinetsa. We listen guys, we don't judge. We listen, we don't judge. We listen. Thank you Star Senders, thank you Savannah Rose. We don't judge guys, ngatinyorei kuti vanhu vasununguke. We listen, we don't judge. So guys, admindo kumbura umupine namba, pina inamba wafone guys, kuyu ndo mukana wako. Hati mukona tukubvisa marara. Tukubvisa marara. Tukubvisa futi ma secrets. We want to be tinge takachena, pure at heart. Thank you Jock Dangulo. Nandatisha kuti komurungu wangu aripiko. Jock Dangulo, thank you very much. Tuisare takachena, tirerukigwe. Anditika hanzi ndororura kubewa depo 7 days chiti zvikura manchigadzira life yangu don't judge. Aiwa ati judge tinongoteererawo. We don't judge. Thank you Sarizai Manjenjene 50 stars. Thank you ne 20 stars Jerita. So we listen, we don't judge. So guys, vada kufona admin ndokumbira mupine namba. Pina inamba guys. We will listen, we don't judge. Phone pina inamba. Vafone antika those who want to start calling, can you please start calling right now? Can you please start calling right now? Tifambe nenyaya idzi. Tinzwe kuti zvakamira sei. Fonai vanoda kufona, vanonzwa kuti toda kufona, toda kutaurawo zviri pamwoyo pedu, toda kureurura. Thank you Queen. Toda kureurura, toda kutaurawo secret iyoyo pano pa diaries, nezve pano pa diaries ndo mukana wekuti tikwanise tidini tinzwe. Andika admin ndokumbirawo muise chi number. Admins ndokumbirawo muise number. Ndokumbirawo muise number. Anzi china praise. Ndororura kubawa ndipo all right. Guys, vanda fona itinzwe. Dururai guys, murerukigwe. Anzi namba yakapina saka ndisikuiona. All right. Dururai murerukigwe guys, fona itinzwe. Fona itinzwe anzi we judge silent, feel free to call in. We don't judge mumoyo medu. We judge mumoyo medu. We are not going to judge public. Animaona. Right. Fona itinzwe guys, what has been happening, zviri kufamba sei, zvamakaviga makavigei, Zharema, thank you, Memonyasha. A long time. Where have you been? Thank you. Tete Chaiwo, thank you very much, my sister. Right, ati phone itinzwe guys, ngati phone itirerukigwe tinzwe. Phone taura twende ndoda kureura kuti ndakambonye yawo munhu akati pamwe ari mu comment section. Zvisati zvazobuda namakuwa guys. Nokuti zvichahobuda buda ko azviwire muromo mako uzvireururire hako muromo mako ngotara kuti bhuru wangu uri pano sha ndakambokukawadza ndakatokunyaya ndakadai ugare wazvichenesa zvikabona kuti ndakareurura wani ndakatozvitaura wani ugare wazvitaura nyaya dzako guys. Musabatwe ransom mune vanhu guys. Indo kana chikuudzai pano chero ma upcoming ari kukura muri kuvhura mapage apa. Kana muine nyaya dzenyu taurai mega. Musabatwe ransom. Ndokuti ndinenge chikuti nenyaya dzako taura wega uyobaya live yako kuti ine ndazokuza nyaya dzangu. Usagara wakabatwa ransom ukasamuzvikona kunzi kuti nenyaya dzako to buritsa wega. Hanzi munomboyawo kwangu simeli. Aukamunyasha ndini nokuti kwaane page. All right, tichari marketer. Hanzi na uyu iwo ausiloyawo uri kutsikirira Dume Bisei. Tigative tatokubloka watoya nezita rinosemesa, zita rako rinotonyadza rinosemesa, andisi loyal to who? Andisi loyal to who? Ndine nyaya dzekuti ndikatotaura handitotauri, saka nditori very loyal zvokuti idzataura idzi inyaya dzekuzikamwa nemunhu wese dzavari kuziva dzavangu vachitaura ivo, saka hakuna haisi secret. Saka ndikative takubloka nezita rako rakasvava iri, tive tatokubloka kuya nezita rinosemesa kudaro, uchiya pano nemazita rako rinosemesa kudaro, tava tatokubloka isu. Usati vigire tsvina pano tikubvisa marara. Uyane account yako iri riu. Usati gira account yako yakaningirira yakazvinyadzi pano.
Atite zvezvinyadzi pano. Right. Guys, fona kana vari poda kufona tinzwe. Fona itinzwe guys. Fona itinzwe kana vari poda kufona fona itinzwe. Yato bloka wati ndombononoka here memo. Handimbononoki nangura nezita rakadaro kuda kuti kana tutaura zvinhu tatopedzana zvinhu tatatomirira kuona chichikuda kuto vachafumburana kusvika papi because vachafumburana kuchabuda vanhu vakawanda vachataura vachabudikira ikoko. 9 ndotidzosera kumashure. Yeah, and tione guys. Hanzari simba rashe. Fona ikatinzwe guys kana musina guys ndoita tonozorora zvangu nemburi yangu kana musina. Ndozi ndo topic yana ndaya nena and mungandichinjisi topic izvi. Hamungandichinjisi topic izvi guys. Indanga ndaya ne topic. Handitika. Saka munongofona apa zvongoperera kukwamnenge mafonera ku WhatsApp. Hands I can't call labaripo. Okay. It's okay. Vari free kufona ngavafore tone. Ndozoti vakawanda havapo vari kuma stay out. Ndozvichi kuma live kuma sleep in. Vari kuma sleep in. Fona itinzwe esiwadzanai mukizi. How are you? Fona itinzwe guys, fona itinzwe. Secret, as secret. Raminaro. Ramakachengeta henyu. Ndoda kureurira kusiya murume achibuda mumba netrausi rakadambuka pakati pese akanokotama kugedha achiklina mota mai panext wako yachimudezera kuti aiwe andibhowa murume uyu. Okay. Hanzi tiri kuzvimereji venhema. Hanzi vane mabranch ngavauye. Vanokwana pamasecrets, ngavane mabranch avanokwana pamasecrets apa. Vanokwana pamasecrets because isecret kai. Vanokwana vari kumanikiri vemabranch. Hanzi ndiri kuda kufura branch. Ndinoreurira kutuka maclients ane mazidzoro nechemumoyo. Asuri hairdresser. Chifona itinzwe guys, fona itinzwe. Kana kunyora sa ID. Mugonesa ku WhatsApp kwangu kunyora sa ID toiverenga. Kana kufona, kana kunyora fona praise uvare mino. Kana kunyora sa ID, kana kusa audio, tongo player riri audio. Hanzi ndakamusiya ncawa nombonshota but chokuzomusiya kuti aone kwena mai pa next door here. Unongosina kuzvimakisa here. Pima ndiwo kachinja zita azvo andisikuziva kuti ndiwe kaini nditushati wakaendepi. Kondiwo kachinja zita. Fona ika guys tinzwe. Kana kusa audio kana kusa message toverenga fona iyi. Alright. Quite secret ndinaye asi chaizvozvo ndiri kuhondo asi funeral policy is up to date. Alright. Saka guys kana musingadi henyu kuti tiite confession aiwa muri clean mazvakanaka chose. Hanzi na do it right. Chifona iyi kana sikadi uchida kuya uri wese zvauri is up to you. Hanzi maita wrong times smell on aroma sleep off. I know kuti weekend wanakonda aroma sleep off. That one is effect. Kuti weekend wananuka aroma sleep off. I know. Ngiyaphila babakazi unjani. Right. Nena ndinaini product go. Ndinaini nokuti ndongoya nchingozviti vhu. Ndinongoti vhu ini. Ndongoya nchingozviti vhu. Plus ndakadoreurura angu ayasenge paya pandakataura ikupinda muchigorofu nechi ndiwanga ari masecrets ndakatozomareurura. Thank you Tafadzwa. Ndakatozomareurura ndaona kuti yezvo. Yezvinikiri yembwa iya ndakareurura ndakareurura yembwa iya nekukanda zvisuro uyu. Mvura chimwe chachona chiya. So guys, kana musiri kuda kuti titaure musina secret aiwa zvakanaka ndakungogara 1 hour ndobva ndaenda ngatimbotaurai nezvenyaya amoti munoiona sei boring topic but inobatsira anditika wakaroorwa nemunhu anditi waroorwa nemunhu wakaona munhu aine mukadzi nevana anditika nemba yake anditi then okuzokuroora iwewe vakonana alright pananga achifona ngati try kuona
I think I could try kufona back. Hello. Hello, Sis Mary. Yes, yes, could you say? Papa secrets. Confession. Yes. Okay. Ine ndoda kureva hai ndaneta nekunyepa. Ndinombonyepa singaiti. Handizivi kuti ndichazvipedza sei. 2025 handisikuda kupinda nekunyepa. Unonyepa like papi kumba pai basa unonyepa pai? Kwese. Okay. Kwese sismel. Zvakatanga rini? Kudhara. Wakatongokura wakadaro? Kunyepa ndinombonyepa zvangu. Ndinombonyepa chero kunyepera vana mai chaiko. Baba vatombozviziva. Alright. Unochingodza zvokunyepa kuti vafare kana vazobvunza zvawanyepa zviya kuti kudi? Hazvitombozikamo kuti ndambonyepa. Example lechinjo unenge uchinyepa ngatimbotaura apa like let's say kumubereki. Unenge uchinyepa pakuti chii? Kumubereki ndogona kumuudza kuti ndoutumirai mari like next week. Alright. Mari kasainda vakabvunza woti kudi? Havatombondibvunza. Vanotoziva kuti unonyepa? Havatombozvizivi. Ndofunga pfungwa dzavo vanenge vachingozviudza kuti maybe abatikana. Saka unotofila kuti kunyepa is becoming too much? 2025 handisikuda. Yeah, no. That's okay, I was sure. Pamwe noti pamwe izvo pamwe nokutochinyepera futi izvo zvipano? Apa ndikutaura hangu chokwadi. Kunyepa kuri kwandisikuda kunyepa. Unotovene dhimoni chairo rekunyepa? Iroro idhimoni chairo. At least uri kuadmita wega kuti ndine mweya wokunyepa pese chinhu chese haugoni kungotaura chiri chokwadi usina kuwedzerera. Zviite. Hazvitomboite. Imbotiraya kunamata kola. Wakambotiraya kumbozvinamatira. Itori spirit. Utori mweya wokunyepa. Wakambotiraya kuzvinamatira. Ndichandotiraya kuzvinamatira. Ndoona kuti zvichaita sei. Haiwa usati ndizvo zvoita sei. Chonamadza nezvazvo. Utori mweya. Utori mweya unenge usina kutomira zvakanaka, unenge uchitongoteverera kungoti ugare uchingori munhu anonyepa. Pane filimu randakambona rakanzi Pathological Liar. Munhu wainyepa iyeye vasikana. Munhu ainyepa iyeye vediweka. Kumakambona iyeye pandikikiri pai guys pasikandani pakamboti Mbali ya Mbali angari mukadzi waJojo manyepera aita. Ainyepa zvokuti maisumudza musoro kudai. Anomuona. Ichokwadi kune zvinhu guys tingangoseka pamwe pacho naka. Munhu anenge achitori rinenge ritori dhimoni. Mweya yambozati mweya iyi guys inoya nepakasiyana siyana. These spirits they come differently. Yo. Hanzi ini sisimeli, my secret is I have never had a boyfriend before. I always lie to my friends kuti I am in a relationship nenyadzi. I feel embarrassed because I am 32 and my friends are now married and I am running out of excuses. Pese pandinosangana nemunhu kana zvave kuda kuita serious anondiramba. I tried kuita mwana ndakarambwa sendinosemesa. Anomukona spirit of rejection. Spirit of rejection. Spirit of rejection. Mweya we rejection uyu guys. Anomukona anzi ndane 32 ndatonysvika pakutonyepa every day ndichingodza vanhu kuti ndine munhu but handina munhu ndakatira kuita mwana but ndinorambwa zvinosemesa. Itori spirit of rejection. You need to pray, my sister. You need to pray for that. Hello dear. Hello. Hi, kuri sei? Musha muri sei Simeli? Ndiri raitika njani? Ndiri raita ndoda kureurira wangu zvandakaita. Saka ndakazvita pane tengu ba
2010 ndakabatwa HIV positive. Saka ndaiva munhu wekuti ndikadanana nemunhu asingamudzi chokwadi. Saka ndakazozvisiya 2014. Saka ndanda munhu wekuti ndinoti ndikadanana nemunhu vandamuudza chokwadi aibva angondisiya. Saka zvadaro ndakazoti beta ndimbotsvaga munhu ari positive yokuti anongoita zvezvokuti zvemadating zvezve. Pandaenda mudating mune munhu zvekuti mune magroups eHIV chichizviya ndobva ndatsvaga munhu wangu ari positive asina mukadzi pandawanana naye pataroorana. Saka inini ndine dambudziko rekuti ndakabva ndaita problem yekutadza kuita mwana. Saka ndakaroorwa 2019 kusvika pari zvino zvandina mwana. Ndakaita mwana kudhara, mwana iye atokura atokuma 25 years. Saka mwana wangu uyu problem iri pahazi yokuti ndinonwa mushonga. Saka akabva azotizirwa ndobva ndatofarawo ndikati makorokoto mwana wangu aita sei atizirwa. Atizirwa kudaro musikana uyu anga asina kumubudirawo pachena kuti ndiri HIV positive. Kuzviona. Saka inini ndiri kunhanga kuSouth Africa. Saka iwo wanga uri kumusha. Saka musikana ndaingotaura naye kutizirana kwakaita, ndachingotaura nawo ndichingoti zvese zviri vaita. Iye asaidhauta manje aingoti munhu uyu handimuda. Ini ndichitoti iye yawaunza ndiye handotoda ndiyokutanga nekupedzisira. Mazuva ano kunze kwaita sei kwashata. Konda ngozivei kuti iye pamwe kumuramba nezvaari kufungira. Mazvona. Akati munhu ndakatopedzisira kutaura kudhara ndakazongoshamisika kuti ndine nhumbu chichi. Ndikati inini saka family yaitosapota muroora manje. Kuti muroora tikutomuda because family yese iri kutoda muroora. Saka mwana weplus ndakangomurera ndega. Zvekuti baba wanenge kuti echingotaurawo sawa nasapoti yawaita sei yawaibatsira nayo. Saka zvakazoitika manje muroora paazongofuma kuti mama ina handisi kunzwa mushere ndakabatwa neflu chichichi nhombo yakuma 5 months. Ndofana kuti no dai wachinonyoresa mashona. Saka mukunonyoresa muye ndo makazobuda nyaya idzi. Iye manje paafona achichema pati mozwa kuti munhu abatwa asingafungire naabatwa achiziva zvinooneka. Ndakabva ndangozviona ndikati uyu munhu uyu anga agara achizviziva but anga asina kubudira mwana wangu pachena. Saka aingoti saka manje inini mama mwana wenyu akabatwa asina munhu achazvigamuchira here chichi ndochichi achichema unoratidza kuti munhu kuchema kwake hakusi kwekuti zviri pasi pemwoyo asi kuti zvinhu zvangobuda pachena. Vanhu vane nhumbu kavagara vanongonzi chii vanofanira kuteswa. Apa akanga atonzi waifanira kuteswa nemurume wako. Saka murume wako ngaauchi. Saka murume the following day murume wacho ndakabva ndaita kuti aende. Aenda achibva ateswa kubva aonekwa ari negative. Vaanzi after 3 months tozokutesta. Saka ndipo pakabvatangira yoyoyo yese. Ndanzi kuda kutombozvinzwa munhu uyu ndachitosuspecta something chichichi. Apa family yanga yagamuchira muroora ichifarira muroora zvisingaiti ende ndaimufarira zvisingaiti. Ndikati no mwanangu zvinowanika. Saka muroora madambudziko ranga rapo ranga rekuti saka zvandiri kugarana nagogo wakazondana ndomwa mushonga zvichafamba sei. Ina handina kuda kubudira muroora pachena kuti inini ndo zvandiri kana mwana wangu nanhasi azivi kuti ndo zvandiri. Saka family yese manje kune vamwe vakati kana ngaende kumusha kwawo. Asi inini pasi pemwoyo wangu ndakati kana haende kumusha kwawo chero mwana wangu asingamudi. Because nemiwo ini ndichasapota chasapota kubva anwe mishonga yake azvare mwana wake preparation ichamutsvagira. Kana akati svika ku6 months anosarudza zvaanoda ozvisenzera achengeta mwana wake because mwana wangu akabva ati handichada kutozvinzwa. Mazvona. Saka ane vaimusapota wokuti izvo zvazviite plus muchiri wana wadiki munhu uyu anga achiziva nyaya dzake. Saka inini ndakazoti namai vangu bake ndikati mamai inini pandakakutaurira nyaya yangu makandisema here.
wakati handina. Ndikati kosei uyu ave muroora wangu nhasi maakuda kumusema nekuti pazobuda nyaya iyi zvikani nekuti aitochita muzukuru wangu. Ndikati asika oraiti onai mazuva ano zvangozara zvako murudi kuumbiridza kuti muzukuru achiteedzera zvaapo ade munhu wake, muda kuti mwana wake achengetwe semachengetero andakamuita here. Zvikanzi izvozvo hazvikoni, hazviite. Wakabva watsika madziro wakati hazviite. Kana muroora muchimuda ndewenyu muri vangani, iwe nemuroora muri 2 muzukuru mwana mukomana uyo ari kujamuka ari kuti ende kana nhasi ukamuti wambotaura nemuroora bhosi vari kwakasiyana unonzi wachiti zvamakutotaura izvo tatopesana. Saka ini ndakangoti aiwa family ini ndakuudzai kuti akwanise kusununguka achizvimwira mishonga yake, asazozvara hake mwana anorwara kana kuti yozorwara achiti ndakatadza kunwa mushonga. Asi nhau yapo ndiyo izvani. Saka chitumirai mari yekumatsvakirai kuno. Kana matumira mari yematsvakirai kuno toda musarenda kumba kwawo. Saka inini manje ndozotumira mari yematsvakirai kuno. Ndikatumira mari wakuvhwa nomusarenda zvishuva. Saka nanhasi sisimeli ndakangositika kuti dai zvakaitirwawo inini sezvaaita zvandaiita ndozvazouya kumwana wangu muruzvoni ndozvazouya kumwana wangu. Saka inini handisi kuda kuti muzukuru wangu asafe nekuda kwokunzi amai vake vane utachiwana. Zvinhu zvinowanikwa mumwana ende ari open kunditaurira iye akatobva azonditaura kuti mama inini handisi wemunhu akanditira hangu utsinyepa. Ndakatoona kuti musikana uyu aiziva chokwadi. Saka ndo confession yangu yandandinayo kuti vanhu vamwari pane zvimwe zvinhu zvokuti tinoita tichiti tiri kuita usingazivi zvichazouya bheki kwawo ndizvozvo. But imimi dei manga musiri positive maizomugamuchira here musikana? Chero dai ndandisiri sisimele iri nhumbu kusvika pari. You are a good person kona. You are a good person. Kana mama makadaro ya. Saka network network yanga yatitira mashura chayanga yatiza guys. Network iri kutiza guys. Hamene chichipitika nenetwork. Hamuti yadzoka here yagadzikana here. Alright. Saka but kola kana vadona but kola avo is a good person. Kola kana makateerera rambai makamira but pari trick guys. Chingochengetai yenyu ari koko kwaari koko kumuroora wacho awanewo help. Right. Saka pane anyora ati hake handikwanisi ndichaverenga nyaya yake yanyora. Sisimeli ndinonyara kufona asi ndoda kureurura kuti ndakauya kuno kuUK ndikasiya murume kuZimbabwe, then ndakasvika ndikaita boyfriend kuno ndakabata nhumbu. We then terminated the pregnancy. I feel so guilty. Anditi ava ndihaidi vakauya kuno kuUK vachibva kuAfrica vakasiya murume vakasvikaita boyfriend yavo kuno vakasvikaita nhumbu asi vakazoterminata that pregnancy because iproof kai yekuti unenge waita zvinhu zvawaita. Anditika then umwe akasenda kuti hai sisimeli inini my problem is that I am short tempered. I have a quick reaction to negative things, so I say stuff that I regret afterwards. I am a nice and sweet soul, but I need to be pissed off. Andimona right. Saka yama confessions endari kuya vari pera vamada kufona vafone kola vane mwana vaya vayaiwa ita you do the right thing. Rabai makachengeta muzukuru, chengetai muzukuru. Kana asingasadi hamukwanisi kumanikidza mwana kuti ade nekuda kuti mimi muri musituation yakadaro, but chingorabai makati muchita zvakanaka muchengeta muzukuru ushu. Anzi do not feel guilty. Akokola vangani vakasiya varume kuzimu, vakasiya varume kuzimu. Zvakaoma. Right, vari pera vamwe vari kufona guys. Network chekudata chitisa. Vari pera vamwe vari kufona guys. Vari pera vamwe vari kufona. Vari pera vamwe vari kufona guys. Tinzwewo. Hanza aripi kune ma staying calm courses. Oh, kune ma courses ezvozvo. All right, ari kuZimbabwe. I don't think kuti ariko. Pana maruda kufona here guys. Pana maruda kufona here.
try to be open to your son about your status, educate him about it and take. But vakada kuzota open up right now nenyaya yekuti zvasvika pazvasvika apa amene mwana wazoti semanga musina kududza nguva yese haazodaro here kuti manga muchiregere kududza nguva yese. Plus mwana wavo chero vakamudza ivo mwana wavo is his own person. Animaona is his own person. Pamanenge asingatoda chito nokuti mai vake vazvire kuti zvichamumanikidza kuti agare nemukadzi uyu nokuti mai vake vanacho chirwere anogona kungoramba. Maruza here. Right, vari kwenda mwada kufona guys. Vari kwenda mwada kufona guys, fona itinzwe. Pamwe vamwe vari kufona here guys, pane vamwe vari kufona here. Iri kuita kuridza muridzo mhepo panze apa zvakaoma bhisi ndotoiwa ndiri muno kuti vrrr. I'll eat. Boy. And then kids. Nasura kabata. Me asi makavhura chinhu mhepo iri kupinda nepaiko. Panze paitotaurwa nemunhu wese mhepo iyoyi. And it's not right kuita open up now kumwana wa 100%. Vakazvino I feel kuti vakadi vakamudza maybe kudhara. Vakadi vakamudza kudhara. Pana mwari kufona here guys, kana pasina mwari kufona guys, nasi Saturday ndogara zvangu nadhedhi vangu nafadha vangu. Tozozvivira hedu mangwana. Tinogara zvangu nefadha yangu tichiona hedu movie. And it's too open. Yeah, I think so. Alright, guys, ndimobvunza question anachibvunza guys timbonzwa. Ndandiri kuti wakarorwa nemurume anditika. Warorwa nemurume, murume wako akaona nevana nemwe mukadzi. Andimuona. Nemwe mukadzi anditi. Guys, is it the right thing yekuti kana wakarorwa nemurume anenge ane mukadzi usvika uchida unotora imba yagara iripo? Ya ukawana iripo nevana. I see evana here guys. What's your take about the whole thing guys? What's your take about the whole thing? Ugreedy wakadaro. Thank you Rudo. Ugreedy wekuti waroro wakona vana ava varipo nevana ava. Antimaona iwe usvika utonoti ndakuda kutofaitira imba yoyo murume yaozofa wose vachifaitira imba yoyo zviriko here guys. Thank you Miki. You look beautiful. Thank you Miki. Ndakanaka ini kamera iditi justice chete. Usangane neni in person uone. Ndichori munhu akatonaka zvokutodaro. Ndichori bosho kutoti handisi angu beautiful menya but ndakanaka zvokutodaro. Kuti kamera iditi justice na kamera aiwa tatongozvichaira. Thank you Rudo. Thank you ne 125 stars. What's your take about it guys? Mofona utitore kune vakadzi vakawanda vari kutorera vana dzimba. Antimaona vari kuita ugreedy wokutorera vana dzimba. Antimazviona. Awana aripo murume yaozofa wave uripo iwewe wakutoti ndakutotora imba yaya because ndindanda mukadzi wake. Ko vana ava vanofanira kugara pai? Vanofanira kugara pai? Unosara kane yamakatenga muri mese. Yamakatenga muri mese yaya usara nayo nokuti wakanga uchidya ulilakto kuti imba yacho namuvake kana kuti mutenge. Ko yawakawana iripo iye vana ava wonda kunofaita here kuti ndira kutora hausi hutsinye here. Thank you tete chaiwa ne 50 stars. Hi Sisi Sonia, how are you? Hausi ugreedy here. Vasikana vadzimai chimwe zvinhu zvatinoita ngatizviregei. Ngatizviregei chimwe zvinhu zvatinoita. Kutonofaita kutoti ndoda kunofaila kana kumakoti kuti I want. Thank you Sisi Sonia. I want to take you imba iyi because ndeyangu murume uyu ndini ndakanga ndichigara naye ndazange ndarogwa naye but wakazingwa but anga nemukadzi before vakatenga property iyi inogarwa nevana ndevana. Thank you Rudo. Thank you Rudo. Amen. Chimbofona iwo tizo vane experience akadaro vakambosangana nazvo. Hanzi varume ngavadzidzisa dzimba master evana vavo before moving on. Unoona chinoitira chokuti varume ka B. Ameno unongoziva varume mukadzi unonzi varume speech inonzi varume. Ameno kuti kana vapinda murudo vanokangamwa here kana kuti vanorivara kana ameno zvazvinoita zvinofamba sei. Amen. Pane mwenyaya ndachiwa kuseri kuyaindigwadza zvokuti ndiyo iyi yakadai. Ndaudzo nevamwe vana vachiona kuti mai ava vari kutovaendesa kumakonzi kuti I want to take that imba.
Aziba aiwa Ivu. Yawakaona iripo. Ivu. Yawakaona iripo. Aitane mumukadzi nevana. Yamunozotenga muri mese ndo yako kaiwo spouse yasara. Handizve. Yatinozotenga tatise ndo yangu ini spouse. Yandakaona ndopinda mumba mune yakatengwa nemukadzi nevana vake. Mukadzi yakafa. Pakasara vana. Thank you, mwana wa mambo. Thank you. The masters, the 50 stars. Alright, Nyasha, let me add Nyasha. Answer if any auntie who left marriage because alright, yeah, hello, dear. Hello, Sis Mary. Yo, we're going to say it. I'm telling you. What kushanda zvinhu zvako Mwari wozotonga havo vofa vana vako vosara vachitambura. Obviously vanhu vechirume hapana paanombogara ari chimburume for a long time. Anotozorora zvakare. Of course. Saka ipapo chokwadika dai mutemo I don't know kuti toita sei sevanhukadzi but uri mupenyu kudai oka dai paine mutemo wekuti kwanisa kuzvigadzirisa zvinhu zvakadaro izvozvo nekuti vana vari kusara vachisafa. Vana vari kusafa. Yes. Imba yaenda mufunge nemunhu angasimboipo nguva yese iyoyo. Saka it's very much painful. It's very much painful. Chokwadi hauzorore ndopaunozoona vanhu vachimuka zvipoko. True. Unozorora sei uchiona vana vako vakugara vakuchengetana. Patokadaro chimbodza wafona. Hello, dear. Hello, Sis Mary, murisei. Ndiri right murisei. Mbichana. Ina hangu ndirangotora ndanzwa muchivhunza zvevanhu mukadzi akafirwa akafa baba osarorora mumwe mukadzi and property ndeyani. Indozi yangu ikapo yekuti murume akatozorora and vana vacho vanga vatokura like they were all married vatine dzimba dzavo but baba apo vakarora mukadzi vakatotama pamba kurespecta kuti this was a house right family yangu exactly. Now ndane kumwe upenyu I think sometimes vakadzi pachezvedu disautokwano unozonenge uchifunga kuti zveni you are now entitled to that house and yet pane pakuti you need to respect kuti zvinotangana neni nyange ukati zvoni isusu hatisisiri mazere kuti tichatanga kuti hwane tese nhasi but pane pamwe pekuti you need to respect kuti vanhu vaive neumwe upenyu hwavo ende maachievements mamemories kuna vamwe vana vanotohodza kuti ndochi ndakasiwa namama vangu ichi vaifarira chakati zvino mumwe mukadzi akazopinda mumba imomo akutanga kubvisa keteni ranga raririmo ende doesn't know kuti keteni rakaisirwe iyi nezvimwe zvinhu zvakaitwa ifirima mumasetup so ini nangu personally think kuti vanhu kana wachizororwa nemurume akafirwa nemukadzi it's better kuti muite penyu pega tite masivanda budai mudzoke muri kudecline budai mudzoke tite masivanda budai mudzoke tomboti hapana vamaresources ekuti vanhu vatame baba avazofa I think munhu ngaangoziva kwaakabva kuti ndakatosvika zvinhu zviripo ende ndezvepanapa zvekuda kuti vanhu vanosanga vada kuzorwisana vachitera maproperties I think it's so wrong because vana ivava muri you're violating mamwe vana marights avo ekunge vachinjoya mafruits amai vavo nababa vavo kune mamemories asingazabhiki avakaita pamba ipapo plus kungofunga kwakanaka ndikongoti vanhu vangosiyawo vanhu vaenjoye mabenefits emaparents avo vanhu havangashupike yeti maparents akanga vakaimba nekuti uda kuzviti ndaya mai vepanapa it doesn't make sense. Thank you very much thank you wanga uri kwamba kufunga kwangu thank you very much maita basa rega ndodonha manje pandoda kungobvunzwa hangu kuti tomboti wanyora wiwu yako semunhukadzi une murume wako asi but ndiwo wazotanga kushaya wazotanga kufa wiwu iyoyo inokonzerwa here kana baba vachiri vapenyu ameno kana paine
vane mutemo, or you know something about that, Sisinelli? Asi vati ndiyo last testimony yako zvinhu zvako zvaunoshuvira kuti zviitwe kana uchinge wafa saka inorespektwa. Ko saka kana baba ava vakatadza kuzoita ona that will vane mumwe mukadzi, iwo unenge wakanyora kuti pamba pangu pandakatenga nemi pandakavaka nemi. Ipapa ndo panozopinda makoti pobuda will makoti obva adi obva agadzisa nyaya, but in case yekuti panenge pasina will ndo panenge pakutonesa. Kana pasina wiri panenge pakutoda kahondo chaiyo hondo asikana. pane pakuda hondo yepajeremani. Nekuti pane vanhu vakangojaira kungotiwo vanongoda kuzongosvika kana vanoda kuningikira kukohwa zvavasina kurima. Maona zvinongorwadza. Isusu inini baba vangu inini handiti baba vangu vakarwara, hapana kana hama yavo kana hwani yaitombouya, ende munongoziva mararamiro anenge achiita vanhu even vari vapenyu. Hapana kana aitombouya uzovaona, vaitogara vachiita zvezvo zvekuti zvekurwiswa zvezvo zvekutonyatsoziva kuti bamudiki ningi tese sevana taitoziva kuti aiwa ukoko vakavengwa nekuti baba vangu inini vakanga vakakurawo vari nherera vachirerwawo vakakurovana naamai, handiti ndokuzodzokawo musha vaita se vakura. But pavakashayika kudai so ndo patakaona hama dzavo dzese ipapo vakuda kukambira vachida kukambira zvokuti dai pasina vana vakafanana nesuwo kudai so kuita ugamba zvaigona kuenda nepamwe. Saka panotoda kutotama, panoda kuchama. Kana murume akafa nhasi iyenyu iyi manje haisiya stepmother ndeyehama dzakauya kuda kupamba musofa. Iyo yakafanana neyangu yandakabhotaura panapa yekuti pakafa hati panofa one mubereki pasara mumwe mubereki mai vasara, handiti mai vasara handitika vaita zvinhu zvavo mai madzawas working class, handitika vaishanda vese nemurume wavo. Baba vazoshayika kuti mai vachatake over, vasana necheto wavo vachatake over zvinhu zvemurume wavo, handiti asi kune vakuru vanozviti vakoma vemurume wako, vana bamukuru vakanga vakuya titoda kutozati mabhuku ekubhengi kwakune mabhuku ekubhengi kudhara kwakusina zvemukati mabhuku ekubhengi ari toda kuona mari iri mukati memabhuku tiri kufamba sei tisita kuita take over. And my mom was like no take over hamuiti because ndiri mupenyu ndinoziva ndine mutato hamuna. Vakaneta vatete Masivanda kusvikira my mom had to go kuhigh court kuBulawayo, handika even before vaenda kuhigh court kuBulawayo takazoda kuti vaende kuhigh court kuBulawayo is bamukuru vangu came. Sorry vana vabamukuru vangu tisati takaita peace, but I just have to say the story kuti vamwe vanhu vadzidze. Hanimaona bamukuru vangu vakatanga vasimuka ndokuuya nerori kubva naye kumusha kwagutu pamoha paichiitwa nekumasvingo ndlire tiitwa zvatoziva nokuti ndokumusha kwedu isusu kunyatsokuya nerori kwakututa matv masofa kumusha kusina magetsi. Handiti kuti vaida kuti zvide kunodini kwakuenda rori kuinda kufamba ichingunduruka ichiinda kunikiri kwagutuko. Handiti isusu ini hangu handisipo ndandiri kuchikoro musikana ibasa kufondera mhomes kuti kune vanhu vana banguru vauya vakutora zvinhu panapa mai vazomhanya vauya vakasana nerori murodi tienda nezvinhu kwagutuko ndokuuya ndokuti aurit ndokuenda kupolisi ndokuva tsamba ndokumuka chienda kuhigh court. Handika high court ndokupa order kupolisi kuti zvinhu zvose zvidzoke mumba vadzosere pazvanga zviri kana kuti vari kuenda vari kusungwa vaende kunosungwa kuseni vachisvika zvinhu zvisazotobviswa mutrakisa nhasi zvinhu zvotobviswa mangwana mama vangu wangu ariwo murodhi nedhomu fembo remapurisa riya kudhara kamaenda nemapurisa nemota dzavo nedzidhomu fembo remapurisa riya vachienda kunokolekta zvinhu. Handiona vachisvika mapurisa achiti muchikurisa mota iyi chizuchisa mota yemapurisa iyi ivo vatotogwa muchipedza muchitotogwa muchitogara mota vichidzosera kukweru murinda police station. Vakaburisa zvinhu vachibvisa mota yarori achidzosera mumota yemapurisa vapedza ndokubva vatogwa ndokusungwa ndokugariswa ndokusvika kumba zvikadzosera zvinhu pamakazvitora ndokuburisa zvinhu vachidzosera pavakazvitora vapedza ndokutungwa nokuenda kunovharikwa. Anomaona but munongori panenge pane ukama hwevana hauzoregi kuti achienda nosungwa munhu atoona kuti chatoimhosva kai akutonga kuti ndiregererewo maini ndinoregera muchisungwa ndinotorega handina kuzovasungisa vakazovaregedza kutosungisa ndokunenge kuri right nekuti kana zvasvika kudara hapana ukama. Handiti hapana ukama nekuti vanhu ivava havasi kunzwira tsitsi uno munhu anenge akashupika nemurume wake ende vachishandira mhuri yavo
Saka kana zvinge zvatodaro hapana ukama. Saka ezvezvo vanhu ngavangodzidza kungoti izvozvizvi upenyu hahuzikani. Mangwana unogona kungofuma wakati zi, wani wenyu anofuma akati zi. Maproperties anoendeswa kutrust, pane inonzi trust iya ishi iriko ukoko even kuZimbabwe uko kwakunonyoresa zvinhu izvozvo kuitira kuti kana pachinge pasina will hakuna anotora, ingave imba kana kuita sei kana kude, hakuna anotora. Even vana vako iwewe havakwanise kana kutengesa. Zvinoramba zvichienda kudai, so zvichibva kuvana zvichiendawo kuvazukuru zvichingoda zvinhu izvozvozvo zviripo. Ende zvinobatsira kuti hapana kana pavana kuzorwa kana kuti udyire zvokusvika zvinobva zvanzi kana kunzi imba ngaitengeswe kana kuti chakati ngachitengeswe. Saka kungogara vanhu makarongeka mongonyoresa zvinhu zvakanaka. Zvinhu zvakanaka. Hazvisi zvekusekerera vanhu ava, musatombo inangu handingambosekerera. Isi takachiona chitsvuku zvandiri kukutaurirai. Takachiona chitsvuku 2022 maimhanje apa. Ipapo tiri muhondo chaiyo vaida zvese, vachida zvese netsvimbo, vachida kutora zvese nehumambo nechii zvese. Ivava vana vanhu vekumba ukoko. Ende vanoti vamwe vacho ndotondomboona vachikuteerai, ndofunga muri kungondinzwa panapa. Handiti zvatakaitirana ndofunga vanozviziva. Zvinotoda kusimba chaiko. Nokuti munosara musina kana chimosafira mahara. Mune makasafira mahara. Ya, zvakaoma. Pfuma ndosaka chinzi pfuma yenhaka. Inoparira. Vanhu ava vanokanganwa kana kuti pane vana kana kuti pane chii, vanokanganwa. Yeti murume akafa, mukadzi nevana ndo varitsi, ndo vanototariswa. Apo ndazonzwa vachibvunza kuti kana tomboti aroora mumwe mukadzi, pane vanga vari papa kuti aroora mumwe mukadzi, ungaite sei, ndo basa revanaka. Vana ndo saka ipapa pavanoda kugara vakaudzwa vachiziva zvinhu zvinenge zviripo. Vanofanira kutonochalenja zvese izvozvo. Hapana anenge ane right yekudzinga kana kuita sei kana kudii. Hatidi izvozvo. Ya, zvakaoma. Zvakatooma. Pakaipa. Amenu. Saka guys, muri kunzwawo saidha semaswanda vakutoti kwawo zvakanga zvoitikawo, asi kuti vakatozomira. Kweduwo futi momuzi vakatogwa fight yanga yakatosimba. Vakatorwawo fight kuti zvisaida, otherwise panga pasina kutomira zvakanaka. Ipapo. Saka amene zvatinoita semadzimai takatanga kurwira uko kuningikiri kumochari uko kupala uko ndokwazvakatangira. Ndokwazvakatotangira ikokoko. Ndokwakatangira hondo dzese ikokoko. Kutosvika kumba kudai so vakuda kuchallenge zvazvo zvekuda kuchallenge chena. Munongoziva kuti kana mubereki aenda kudai so ana bankuru vaive vanenge vakutarisira kuti ndo vana ana baba, ndo vana ana chii, saka vanenge vachitarisira kana kuti mutye muite sei. Ipapo kofini rababa wedu chaite takatozosumudza isusu tega vana kudai so paine hondo, pakanga paine hondo. Baba wangu akachemwa paine mapurisa aifamba so muvanhu kudai so. Papasina kana chakanakira chimwe. Zvokutoti hondo idzodzo dzakazogerana. Matorire yakanaka ende ndafana hangu mazvataura naTete Masibanda. Isusu dangopo zvangu zvakaitikawo kwatiri. Isusu tiri vana baba vangu vakafa tiri vana vadiki. Ende baba vangu vaive nemari vakasiya zvinhu zvakawanda. But pavakafa takangopiwa dhishi rainzi rinoita spunu netuhembe tushoma nemapulezi zvikanzi ndozvo zvakasiyiwa nababa venyu izvi. Ofichi vanga vakasiya zvinhu zvakawanda. Hatina chatakawana. Even kuchikoro takangopinzwa namai vedu, hapana kambosapota kana kudii. Ende vana ava vaitoshuvira zvakaipa patiri. But now takura manje ende kwakazobudawo zvimwe zvinhu zvachitoda isusu kuti tifambire zvinhu zvababa vangu zvemunda wavo. So vavaba mapepa mamwe acho angaiswa muzita rangu, but mamwe acho nekuti anga paina tete vangu pamapepa tine zita rakafanana, vakabva vachipapawo fatoni vatore munda. Saka baba vangu vanga vainawo mwana mukomana achibva anogara pamushapa. So kumusha kwako izvezvi hanzvadzi yangu atanga ari kupenga, akatobva ipapo akangonzi ari kugara mumotikari yakangosiyiwa murodhi isina kana vakabvunzwa kuti batsirai mwana, vanoti hanzi vabereki vake vakamufa vachimusiya. Baba vangu vakaita mwana wokutanga mukomana nemwe munhu.
saka mai vake vakafa. Vanzi vabereki vake vakamutadza tisingamugoneri. Asi unotoona kuti munhu haasi kupenga kwekupenga, vakamugadzira nekuti vanoda kuti abve pamusha. Saka izvezvizvo futi even vasikana kana pakanzi mwana kuroorwa vanomhanya da kumira ndivo vachida kutora mari, ende vanhu vekuti vaikusekai vachitarisira kuti hapana chinobuda. Saka ine mubvunzo wangu ndewekuti kuri kunzi pakuroorwa nditi vanhu havanangobvira vakakupinza chikoro, havana chavakaita. Zvino ungade here inei ndinoda kutonzwisisa bhoza mwana kuti chishona hama dzababa dzinofanira dziripo. Ini hangu handingadzinidi nekuti hapana chichachinja nhasi chekuti ndivanidi chavakatadza kuita makore esaya tichikura chingave chii chinyowani chinge chinje nhasi. Saka ndikangonzwa wangu kuti vanhu munozvionawo sei kuti kana kukunzi munhu aroorwa handiti kana kuti pane mari dzapo dzevana kuti vana vari kuzvishandira upenyu hwavo uri nani, unofanira kuita anything to do nawo here, kuvapawo kana something kana kuti even kuroorwa idzi ndau dzekuroorwa idzi kuti unovadedzere chii, bhozi hapana chinyowani. Kana ndakamborwara nemusoro ndiri mwana vakasange varipo tichachinja chiko nhasi chekuti hanzi unozoita munyama kana kuti chiimumba wei nekuti vangobaba vacho vanga vasipo, ende hama idzi hadzisi dzekuti taive neukama. Vanhu vaitokuti vakabvunzwa pamwe vaigona kutotaura zvakaipa kana kutokushuvira zvakaipa. Even marriage yo pamwe vanenge vasi kutoda kuti thank you for understanding wangu mavhiews evanhu kuti vanhu vanoti ingonzwawo hangu kutodzidzawo. Ndimupindure statement. Inini ndinotoda kutokuudza kudai so kutokufurira ende kufurira kwacho hakuna kana kumboshata kana pisi kana papa kuroorwa paipai sezvo zvichida kungotedzwa culture yedu kuti hama dzababa wako dzinenge dziripo iwo zvaunobva waita manje kana rora renyu relist yeexample riri 3000 handiti iwo unobva wafurirani unofurira amai venyu kuti vobva vachaja zvavo zvamai zvobva zvaita kana kuti 2.5 handiti panozonzi ukoko zvababa uko vakwasha vanongochema vachiti hatina because vanenge vakatoungana vobva vabvisa kana nekuti rusambo pamwe runenge rwa 6000 vakwasha bvongosiya 500 ivo voti tichazoita sei tichazodzoka zvatopera zvakadaro nekuti mukwasha mukoko haupere kumorwa unenge watopedza yobva yaenda amai vobva vatora 2.5 yavo iyo rakanaka but pane vatiko vakatomboroorwa handiti vavadedzwa vana cheta vakauya vachitora mari iyo zvekuti shoma yacho vakava vachitora ende vaitofamba vachitotaura kuti mukadzi muroora uyu haiite akurodzesa vana vega pane uyu akazviita akuda kuzviita pane uyu futi votototora mari kwete zvezvekuti vari kutombonyara aiwa kutonyasoti mari ndeyedu ende zvati zvamunotaura kuti hewo munochaja mega ivo vanhu vavoka vanenge vachitomisa zenzi pachine vamwe vasikana vana saka paisusu tikungowirirana kuti what vanhu vanga vasaudzwe zvachose ndo zvandoda kutaura munovaudza mukasavaudza manje munovaudza inini pangu inini apapa because handiti vakanga shaka kwa kune mombe mbiri dzadzasara ndakazodzidhimanda ndega inini muridzi mombe idzodzodzo ndobva ndopa dzakaenda kudai ukana kutaura kwakutora inini ndobva ndanosheyawo imwe yacho ndakatozvidyira ndega inini muridzi ndokuzvipedza aiwa kuti kuti pfuma yakawanda musati ndeyekwababa saka papo ndo pamunovadzvanyira ipapapo ende vanofanira kuzvifila yes maivopuwa zvishoma zvitaugwa zvovonzi tichazodzoka dzoka ndiye tichadzoka munyara zvatopera uko mongonopa kuna naamai vobva vatora zvimwe zvizhinji zvanani regai tipe vamwewo kana vamwe vamwe vanenge vachida kutaura ini dzangu mombe ndakatozvidyira zvangu entitlement yekuti zviti ndezvedu handiti zvekutofamba chitaura muroora zvakashata kuti aiwa vana ndevedu pane uyu akanyora ega listi akanzina naiti izvozvo ofichi pavaitodedzwa yanga iri protocol izvo zvekuti protocol izvi but vanhu vachane udyire hwekuti vari kutozvida mazuva ano hazvichada kunyanyosekerera vanhuvo kama kana pasinge patori zvakadaro rafu chaiye kungogara ungori werafu weganyafu ndo zvinotobatsira
musabvumire kucharamba muchitsikirirwa vanhu vakatsikirirwa kare. Vana amai vedu vainyatsoona kuti vaitsikirirwa vaidii. Iyoyo yandiri kutongokuudza iyoyo yaitedzai ende vanenge vanyatsozwa kuti mukwashane mari mongotamba iyoyo chete. Number 1 kutwasanudza chaipo. Yeah. All right. All right, Kola, thank you. Ndikuda kuvunza handitika isusu kumba kwedu ndinoda kutsanangurira zvakaitika kumba kwedu isusu handitika vana baba vangu vese vakafa handiti vakapera kufa kukasara baba 1 vaigara kuno kuSouth Africa handika isusu tachitori vana panguva yedu tasara tomboya kuno kuSouth Africa tachitori vana handiti saka zvakaita zvoti kumusha kwanga kuina mama nesu vana vadiki vakanga vasara and then pane ana baba vangu vekune imwe imba yekumba kwana bamukuru kwana sekuru like mukoma wa sekuru vangu inini handitika vana baba vekokoko vachiriko handitika but vanhu vekuti pakashaika ana baba vangu inini handiti vakauya vachitora zvinhu zvese like vakauya vachinhonga everything pane badza pane foshoro pane chakati vakanhonga zvese sisimeli kubva kwaitwawo maininiwo mukadzi wava vamwe baba vangu veikoko kuimba iyoyoyo imwe yacho iyo mainini munhu akatoroorwawo zvakewo akatobvawo kumusha kwake akatouyawo akatoroorwawo handitika but aisvika achitorera mai vangu inini bhara. Mai vangu vakasvika varipo mama vachishandisa bhara vachitakura bhara kutakura churu kuendesa ugadheni kunoisa mumuriwo handitika mainini vavawewo kutura churu voti bhara iri nderasekuru tinofanira kurishandisa tese bhara nderasekuru tinofanira kurishandisa tese mai vangu vaikuturwa churu sisimeli chiri mubhara bhara rotorwa roenda ronoshandiswa hameno kana kuchera mvura kana kuti kuita sei handitika I remember the problem ndeyekuti isusu tanga tichiri vana sisimeni I remember the other day handitika mai vangu vakasvika pakurohwa neshamhu kumusana namainini vavo nekuda kwebhara shamhu kumusana and the thing is tichiri vana vadiki hapana zvataikwanisa kuita saka zvaizvezvi takura isusu sisimeni vari kupinda vasekerere shingati makadiko mama toita sebhoto zvinhu zvaitika mumaziso edu takatarisa panonetsa zvinonetsa zvaitika makatarisa masipedina chirohwa panonetsa kuti murambe muchingosekerera ichari ukukola kuona zvinoita manje confront ye makura confront. That's how ini zvandakaita inini kuzosvika tizoita kunana baba bamukura ndakazotakura kudai ndakava confront direct live because pakasheka moms vangu handiti vakaramba like yezvokuti mai vazoshayika nti baba ndo vatanga ka tasara tiri vana tega hapana mukuru ndini aripo hapana sandane mukuruwo zvokudaro hapana neni papa mukuru ndini so ndini ndinotoona vana vacho vaningina vangu nehanzvadzi yangu vari mumashure mangu mukuru ndini handitombo kana ndikaenda kumusha inini handitombosviki kumba kwavo because ndichiri kutozvirangora mamwe mavideos like zvimwe zvachina zvinhu zvitoplaya mupfungwa umo ndakavatarisa zvokuti mai akamubvunza mai vangu confront ye ndakazova confronta bamukura ndachatokuizvawo zviyapa madhairizi anoiziva tatove madhairizi apa ndakazova confronta nyaya yakudhara ndikati makarambidza mai vangu kuti vavigwe pane murume wavo kumusha kasaiti mukabatira garaji ramai vangu pavana because ndandiri mwana mai vafa ndaitemba kuti muchauya hama dzababa sana baba momira makaramba mukandiramura chitunha ndatuma mwana kuti musauye kunoku tikuya nebhoti mukati hamudi munhu anovigwa mumusha menyu hamumudi muchavigwa mumusha menyu tikaparadzanisana but zvanga zvakanyorwa pasi kuti vanovigwa pamwe chete mukavaparadzanisa makavigwa mugweri umwe kanovigwa kumusha hanimaona nekuda kwenyu makabatira garaji ramai pavana vamuri kuti vana venyu isusu nhasi handimazviona so I want to know kuti I need answers hatakakoshana takanetsana kusvikira mudhara mukuru akumbira regero nemhuri yese. Yeah, very good. Hondo kuhondo, yeah. Makagona. Not kuti mukuda kunogwa but you just want to understand why vairo vamai vakonesha mukumo kumusana muchiona nekuda kwebhari. So how do you saka tinokusekerera isei? Tinokuya chikumhorosa ini takasununguka chikusekerera sei? Ndaenda kumusha ndaishodza mumwe manje kuti do you know kuti last time pandakashanda tomboenda kumba kwavo kuti ndinovaona vanotobvunza vabvunze inini manje vanobvunza vamwe vanhu kuti ko mai vakatouya mai palesa vakatouya vakatodzokera vanombouya kumba wani vanombouya kumba vanondoenda kumba kwavo kunoitei. Aiwa iwewe ndopaunovabatira ipapo ungovayeuchidzawo vatsanangurira chikonzero. Kana vane munhu ane mwoyo chako chaiko vachakumbira regero regaitimbozwa kunalo. Yes. Ine nyaya yangu yakanda kufanana neyapola.
ari kutaura inini yangu baba namai vakafa saka pavafa tavaviga tadzoka kumakuva kwakataurwa kunzi baba namai vafa asi takukusiyirai vana baba munini ndo vana baba saka indakabva ndasimuka ipapo pakazara vanhu ndikati aina handina baba kosi kukura kwedu tese hatina kumbovaziva takazongovaona parufu baba namai vakuvigwa vakuzozviintrodusa vega kuti tisana baba munini tisana tete but kukura kwedu kwese hatina kumbovaona saka indakaramba pakaungana vanhu ipapo ndikati inini handina baba kukura kwangu handina kumbovaziva handina relationship navo kana ndakuda kuroorwa ndina vakoma vangu vari pano vana baba mabrothers angu ndo pandinoenda ndo pandagara pasi asi kutaura izvi kwandiri kutaura izvi kubva pandakaroorwa marriage yangu haina kumboita zvakanaka takatorambana 18 years taingorwa zvisinganzwisisiki ndikambotaura nevandakataura navo vanoramba vachingoti pamakaroorwa makadaidza here ana baba munini vanini navababa ndikati no hatina zvikanzi ndo kune nyaya yenyu yese endai munoombera varoda kutanga vaomberwa kuti zvinhu zvikunakirei aiwa vakakusota wakasotwa wakangodirirwa mhepo yaitoda kuti sezvo pane zvinhu zvakafanana naipapo kana mapinda mereji muchibva mumhuri dzakafanana naidzodzo pamboita mutauro paakuda kurovera ibvi kuita mapureya woriya chaichai kuprotecta mereji wakasotwa zvikiitika kwandiri ndegaka but mabrothers angu vese hakuna vari mumba wana angamboita ari mumba ari kuSouth Africa vairovana kusvika mukadzi kusvika pakufenda mukadzi achinomukira kuhospital mukadzi akazotiza akadzokera kuZimbabwe havagari vese wechi2 wacho ari kuAmerica akazorora manje but kusvika makore esaya haana kumboita imba havasi kuita vana manje kuzoti ari kunoku haana mwana vamwe vacho 2 havana vana makagadzirwa zvamakaitwa makatorwa mazita enyu ese ndobva magadzirwa vari kumirira dhei irororo rekuti muchazodzokera futi mozonovanyengetedza vachikuripisai vachiita zvavanoda nemi saka seizvozvo inini kufunga kwangu ndorongofunga kuti mukatongobatana kudaro sefamily motongotarisa kuna Mwari nekuti Mwari ndewenherera nechirikadzi hapana paanokuregedzai kusvika pekupedzisira hazviiti aiwa makasotwa hakuna kwatiri kunamata mufunge tafamba tatenderera vanongozwa nyaya hamudzokereswe kudaro kuitiswa varanda nasatani kana yasana kana ivo vakabata ino mushonga yakasimba kudarika yenyu manje munowisirwa pasi zvakaitira mushonga izvo ndo zvavakaitira taura izvonyu sisimeni kana vakabatirwa iri strong manje unokudubuka zvinani kungorisika wangogara wangorega kubata vai muchifasta muchiita sei muri pamwe chete muchiponerana muchiita maprayers mapostori yavanhu vaizongoti ndasangana nemunhu akati andiudza nyaya yako ari kutaura kuti nyaya yako iri pakati ndozvandazoenda kuvafundisi voti kumba kuri kuzikanwa kumba kwababa vanoziva nyaya yako here ndikati kukura kwedu kwese munozviziva takakura tina baba namai hakuna anga ari involved wekababa saka kufa kwavo ndopatakazovaona zvikanzi tinogona kunamata hedu asi nyaya ndopairi maini mambodzokera ikoko zvino ini ndine nharo kuti kana zviri izvo zvandofa hangu ndakadaro handinganodzokeri kumunaombera munaaziwitsi kana anything ndomaonizati dzimwe nguva kaucha yedu inongovereka kudzvanyirira so zvinhu zvacho ibvi ndokatadzikwe ndofa ungononyengerera so uchingonyengerera uchingonyengerera because kwanzi ndivana baba ndivana ani uchingonyengerera so unoona chimwe pachoka saka izvo mabrothers angu vese hakuna ani mwana umwe akaroora gore rakapera nanhasi akangogara hana mwana akambopinda mumba kusvika vazorambana nemwe mukadzi aita matwins haana kumbopedza 3 days ndobva ashaika matwins yavo saka zvakaroora umwe mukadzi asi zviri kungonzi mwana zviri kuramba umwe akaroora manje gore rino iri ari kungoti mwana zviri kuramba kubata mwana mumba yakapera umwe ari kuSouth Africa ari kungochema nanhasi haana rugare ari kungoti kungogara zvokuruma mazino hazvinoomira mushe mari zvemumuri izvi
Nai Mrs. Melinda vanhu vane matambudziko kunzo kuna yasikana neduwe. Pano munonyatsokuwa matambudziko ese pana apa mangwana regai chikweta dzemumhuri dzekuromba dzemumhuri dzemunyatsonzwa vana madirects kuti vazhinji kumasleepover vasinyatsokuudza chaiko chaiko vane kutakura kurema kwekuti unoti ukaita nhamo yako kuti mwari nzosere yangu iri dai jaira ini sisimene ndakatombosokwao. Thank you. Ini ndakatoroiwa kaipapapo pachona ipapo pahondo idzodzodzo inini ndakatoroiwawo. Makaroiwa? Ndakapotsa ndafa handidi kukunyeperai ndiche because baba vangu inini vagara vachindiudza pese patechiona vachiti kuri kunzi vachitaura zveumambo zvezvekuti handiti mamba zvinhu zvakazvi hapana chinogovewa kana pachinge pasina hetiya netsvimbo nechizviyazvi handiti. Saka ini pandakaona kuti nyaya yatsvuka ropa kudai so ini ndakangomhanya mva ndangonotora izvozvo ini mumotikari mva ndaenda nazvo mva ndanozviviga. Ndo zvakatozobatsira namba dzakapinwapo diya namba dzakapinwapo. Zvakaoma. Varikuda namba dzakapinwapo idzo ndidzo namba. Vanhu vari kuseka zvavo muri kuseka. Takatamba tsava ndakapotsa ndairohwa ndakarara. Ndichirohwa nezvandisingaoni ndichirohwa. Ndichirohwa asi vakatozodzoka ivo vakatondinyengetedza vanhu vakazokumbira ruregerero 2023 ndo pazvakazogovewa zvine izvozvozvo ndatonyengetedzwa kunyengetedzwa chaiko ende aya aiwa yakaoma ndakatozoita kutomira kumira chaiko kudaizo vachida kutitorera dzemumhuri mawani handifi kuti ari papa angasunga angati inini kumhuri kwedu kuri clean kuri perfect angasungudza maoko aka tingatoda kumuona chitep into the anointing nokuti mumhuri chaiko makaoma mune zvakakombo zvikukutu zvakakomba mumhuri kwatinodero kwese ndokwakomba munoona tete masana mukanyastarisa yenyuka zvimwe zvinhu izvi zvemweya izvi zvemamhuri kana zvechika zviri spiritual zvinotangira muchadenga upo mukatarisa vazhinji kana even pasocial media pamukanyatsotarisa umwe munhu ukamutarisa kudai tonezotoona toti uyu kauyu pane mweya unoonao mweya zvinisingauzivi usinati apa pane mweya munhu akusungurudzwa nemweya wenhamo angati request buda udzoke ari kuisa request uyo buda udzoke. Muri kuona sitimela hanzi mucomment section tete masivanda hanzi havasi kusona bhodhoro here. Handisi kusona bhodhoro. Vakasona bhodhoro panguva yakadai vasikana vangari mambo vasikana muri kuzvinzwisisa. Ndakatopindana nezvandakapinda nazvo zvokuti ndikatsaura handidi kukanganisa chirongwa because yangu yakatoreba inotodawo sisimeni vatoitira zuva ndogo kutsanangurirai kuti zvakadai ndakapinda panguva yakaoma. Heti yacho kana muchida izvozvizvi ndikasvika kudai ndinayo maoni zvakaoma mageji tora kwanga chero vakakumbira tikatonokorekta ndega regai ndimozafona kola helo mushe muri sei ndabatikana nakola achangobva uya ari kutaura kuti akasimuka akataura kuti hapana baba vandinoziva ende vari kumusungira upenyu. Sisiteli ndoda kungokuti vanhu vese vari kunditeerera tinogona kudii asi chinhu chinonzi uroi chiriko. Inini ndiri munhu akakurira kumusha asi unoti akuno kuuk but takakurira kumusha zvekutodaro zvekuti unonyatsoona kuti vekuweka zviri kuitika pakamahwani. Vanhu vane undyire sisimeli vane undyire husingatomboiti like inini example yangu inini baba vangu vakafa ndiri grade 6 tiri vasikana 4 mumba ndiri last born. Ndaudza sisimeli kuti pakafa dad vangu inini dad vangu was a policeman pavakafa handitika baba vavo vakanga vachiri vapenyu kabva vasarudza munhu aifanira kusara arishi kusara pavana but to our surprise ndechekuti takazonzwa nemakuhwa mumaraini
mumwewo chidhakwa chemumaraini chaakutoudza amai vangu kunzi imi amai muchenjerere muramu wenyu. Muramu wacho aitaurwa ka mwana wekwabamunini kwasekuru vadiki ndiye aitoda kutoita musara pavana chemumba medu. The reason yaida kuitira musara pavana ndeyekuti mumba mune vana vasikana 4 saka ipfuma kai chizosara ndichiita sei ndichizodyawo pfuma iyoyo. Sisi Meli ndakakuudzai kuti chinotonzi marriage chakabva chatobatwa mumba medu zvakatooma. Ini I'm 31 years old. Ndinotozeza kana kutoroorwa wachiona kuzonongo uchifungoona vamwe vako kuti kutorina marriage. Ndotozeza kuti ndogona kwana anondida nhasi ugondibvisira but ndotoziva kutoti marriage iyoyo hakuna kwainosvika ende kana toorambwa tinorambwa zvese nevana. Saka chinhu chandiri kuda kuudza Kola uyo nevamwe vose vakateerera ndechekuti tingagone kuda kuita makwikwi navo vanhu ava. Sometimes tinofanira kungozvipeta ungoti alright uyai henyu idya henyu pfuma yacho. Ko vanoidya kusvika kupiko? Vanopfuma kusvika nayo kupiko? But Kola, I want to ask you a question. Tavati alright torai mudye pfuma yachona handiti vari kuita vatanga vatokuroya uchisati waroorwa handitika wozoroorwa handiti pamwe wana munhu kwaye svimusvinu woroga unopinda marriage wotoda kuti uyu munhu akatogara zvakanaka kau wandiona vatazorega here kukuroya because ugere zvakanaka nekuti ivo kana vaine mishonga yavo kozi vanoita mishonga iya vanopiwa mhiko yekuti hakuna mwanasikana anoroorwa. Zvinhu zvavo izvozvo chido vakadzi motonzi ndimi vakadzi vachona hakuna vanasikana. Saka inini ndoda kungotaurira panyaya yaKola yekuti akasimuka akati inini handikuzivei handina baba. Ipapo ndopaakakanganisa dai akakangonyarara ava vakabva vandoti kuda kuzviona ishungu toda kuzviona tiona kuti wakarwadziwa kuti vanhu ava havangadye pfuma yangu nekuti havanambobvira vakatitsvaga vanambobvira vakatichengeta but nhasi umwe akuchema ndiyavo ivo vari kutoseka vari kumateresco. Asi Mwari chatongoda ngoudza kuna Kola ndechekuti Mwari haadhakwe. Mwari variko. Inini ndoda kukuudzai sisi ndokuenda kuudzai kuti vasikana 4 vamwe vangu vose 3 kumberu vakapinda zvikaramba ende hazvisi zvemumba medu chete even yangu kumacousin sisters kune dzimwe dzimba yangu anoda kutoshingirira mumba macho zvino only hwani musikana ndiye angoimwa mhenuka mwondi Mwariwo wake kana kuti wondiwo akanziwa uyu I don't know. But chandongoda kukuudzai temusimeli ndechekuti kusuccess havana kuti Mwari vakarambira kumarriage vakatofunga vakangotiwo itai yamunoita kumarriage kubatai marriage dzavo asi kusuccess vana vavafuwa. Ndikakuudzai kuti kumhuri kwedu sisimili pamba pedu ndipo panotoonekera. Mumba medu tiri vasikana 4 tisuwo vanhu vakatosvikawo 4 tikapasa tikaenda kumayunivhesiti vamwe vakaenda kumakoleji. Nhasi uno inini ndauyowo muno muUK upenyu hwedu huri kuenda kutoendeka zvakatoda vanoedza zvakawanda nezvimwe kusvika patime yekuti ndinotonyatsorota uchinyatsoona kuti there is something chiri kuitika. Vanenge vachiedza zvese vachiedza asi Mwari havadhakwe vanoramba vachingoti pane munhu ari kufona fungikai pauri kufona ndolive yanofona ndikutsa live nhamba yemakozi yakapinwa apo munhu ari kufona pafoni imwe nhamba panhamba iyoyo yanoita vakaiona seprivate nhamba yangu yauri kufona haina vanhu vakawanda nhamba iri public yakapinwa apo ndo yandoshandisa kuti alive nhamba yari kufona saka fona apo ndanditozikungoti mangwana tinoita live yeuroyi neurombwa rwomumamburi izvozvo mangwana asati regai timbodzwa Kola ava vari apo vapinda itinzwe Kola timutaure tinzwe. Hi sis Meli. Alright Kola. Rayano dear, how are you? Mushakanjani? Good, how are you? Good. Tete Maswanda muri sei? Aiwa ndiri nani zvangu muri seiwo? Moshe isusu tine situation yakadaro but ndiye hanzvadzi manje. Baba vakashaya but vana vacho tiri pane vakadzi 3.
but manje hanzvati pane dzimba 2 baba vakashaya 90 vakadaro pakunharombotsanangura ndinogarai pafoni ipapo taurai vakashaya 95 kubva 95 up to now aiwa pane ari kutaura ari pafacebook saka imbobatai kubva 95 ndiye ari kungobhenefita kusvika iye zvino. So vana vake vanoenda kumaboarding vanoita sei? Takambotraya kutaura naye but iyo haatonzwisise. Itora hanzvadzi mwana wababa, not kuti wakwaba munini kana wakwaba mukuru kana kuti chii, kuti alright dzimba 2 ora chipa vasikana 1 isusu tiri 7 iye ari 1 chitipa 1 totengesa 1 usarare 1 still akaoma musoro. So hatitozivi kuti toita sei. Izvezvi so hameno takachinja here kana kuti hasati chinoitika munozati chii zvandakutaura kaucha yedu yaiya yakakura kudzira chiti mwana mukomana akakosha. Handi munoona kaucha yedu ndo yakakasa zvese iko zvinodobata kuti ainhema vana vakainzana wedza musikana wedza mukomana mwana kaucha yedu kudhara yaiti mwana mukomana munozati mukadzi aitorambirwa kuzana kuzvana mwana mukomana kudzokera kumusha kwenu kuzvana mwana mukomana nokuti nditodanzi aizo muhlarifa here kana kuti muchi amene muhlarifa kana kuti mumhene anenge ari hedhi here amene kana baba chinziva musara saka ndo zvina bhudhi ane bhudhi wenyu vanotore kuti ndini mwana mukomana pavasikana vega saka zvinhu zvine zvangu sisimeli utsinye wacho panenge pane zvinhu kapane zvinhu panotobuda utsinye koma ndingoenda kumakoti koti munoenda koti dzevazoisoenzaniswa mese zvakanaka endai mukoti because it's not kuvarini iyo vana vake vanenge vachienda kumaboarding, not kuti isusu hatina zvedu but vanenge vachiendesa kumaboarding vanenge vachiita sei iwe ukaita problem alright every month kutoto every month mumwe ngawane chakati tochinjana like zvinoita vamwe hakuna zvakadaro. Dzimba idzi kadoma nekubulawayo anototaura kuti hanzi kana muchida hanzi dzimba dzangu kana muchimboda pekufana kugara munogara kana nangogara kuita ndichatobvipo worambira pakurambira ipapo makuzoenda kumapurisa nekukoti dai matodaro muchembemo zvino utatiti mwana musikana mwana mukomana unoinzasa zviri sei endai mukoti Takushira kupindura vatanzoni umbori mari kuti vadye kana zvirina mukungu vapa inini hangu handiti based on my experiences ndingi nangu vakarorwa vana tete vangu ndambofona kuti ndichitaura zvana tete vangu vakatora mari handiti vatora mari vamwe tete vangu vakaenda kumusha kwedu vakatora mari yabva vaenda nayo kun'anga vakazofona vachiti zvanzi nababa vemwana musashandise mari ngaipfutsirwe. Muri kunzwa vana ava havachana kutomboti vanodyira chingwa everyday mari dzacho havatomborina asi vaikwanisa vakasimuka kuti vaende ndakavatoti ngavambobvunzwa kuti mwana wacho arorwa ngavamunongedzere kuti vanomuziye havamuziye kwete kuti chii havatozivi kuti ndeupe wacho asi vakasimuka kuti vaendere ikoko. Inini hangu zvinonzi zvonanzi uyu mbwengeringani vanhu vanoroyiwa munomboza kuti nyangwe tikati heya zvakazoti kudii gaizi haungazviise mumoto uchita zvinoti wakatasana nemoto uramba uchinomupinda chete kuti handitsve unotsva. Inini hangu personally I kuti ngavasabate kana paine dzimwe ways dzekuti vanhu vasatoreka ngavaregedze because hakuna chichandiwana nhasi chisinombondiwana ndine 2 years 5 years ndine 17 zvekuti munoziva kuti even nhasi ukanzi wapinda handiri mwana wakambobudisa vhidhiyo yake achiti akakandirwa chinhu pamuchato vanhu vacho vanongozviita vachida kukuroya wedza wavashuma hauna kuvashuma nhau dzemafamilies dzinonetsa ende kune vanhu vane godo rekuti hadi kukuona vabudirira munomboziva kuti even isusu inini ndakabuda muzimbabwe ndabuda muzimbabwe kuchikoro kwacho kwese chikoro zvandakaenda ndakaendeswa namai vangu asi vanhu vekumusha kwedu izvo vari kurwisa kuti zvoni mai vangu vasadye mai vangu gore nei rapera vachingorwara on and off
nenhau ende kuzvitsvaga hapana chinyatsotovarwadza zviya. Tabva ipapo ini wacho zvekuti unenge uchingosimukirwa nemhepo left right and center because even ukanamatirwa zvinonzi vada kuti udzoke varikutoti zvone hangabhenefite mwana wedu ngamwana wenyu nhasi asi mazoise mamumburi kupi. Zvinhu zvakaoma zvekuti vanhu vachananga vachingokuitirako kuti nyange ukada kuti let me be an adult pane pamwe pasingabude adult because uri kuzviisa moto mwashomba wega. Vanhu vagara vatoni udyire vasoda kuona kuti nekuti vanhu vaitarisira zvakaipa pauri nhasi wasimukawo vakuti aiwa zviitire chiti paisusu which is wrong. And ameno vangu izvezvi ndeitodzidzo vangu muchitaura apa but zvinhu zvekuti zvinenge chindidya mwoyo ende uchiona vanhu vachienderera mberi vachikukanganisira upenyu zvakaipa. Chinoita mapendo wazvitaura daita wabva wandifungidza nyaya yenhiki. I think mangwana we need to have time iripo tinyatsaka tigarire nyaya idzi dzeurongwa neuroyi mumafamilies umu. Ndabva ndafunga nyaya yemwana wenherera wekuchata achata ndobva vamuvigira ivo vakanga vachizvita dzake vakanga vakakura chimushungurudza ndobva vamuvigira present memwana akatorogwa nebig shot memwana ndobva vavigirwa present temasivana pakuchata zvikanzi kupembera nepresent yanga yakatorepa iri muboxi muyamya bva wapiwa present hati mapresent amubofuri papapapo vamatakura mapresent avaita vakatsika kwani munhu vadzoka semunangarogwa mune munhu ane zvinhu zvake vadzoka ndokunovhura boxi riya riya kudai so muboxi umu manga makasa chinenge chimupiyaniso so vanomaona chimupiyaniso muboxi chakanga chakakosa kwavo chakanga chakasungwa nezvishinda nezvitambo nechichichi chakazogwa mushonga ati chichita kunge chine kamunhu kakanamatidzwa pachikrosi paipai handimaona kungovhura kwaakaita ndokwakava kuparira kwemeriji vachibva kwani munhu murume kuti munyaya iyi kaimboibata mhindi kuri mangwana nyaya iyi kunotidzidzwa munozati vanhu ivava ende munozati nekuti vanhu teti tichishona chii but pane pamwe pekuti hama dzacho idzodzo hadzina chakanaka ndizvandokutaura sesimere kuti chandakanaka nhasi chii chandisina kunaka ndichikura pandakarwara mamusipo maitozoita kunzwa kuti mwana wanhinga akafa handiti nhasi nekuti panoite even dai kwakuri kunzi ndakaita hure kana kuti ndakamitiswa zvinhu zvamaiseka nekuti nhasi handikandasvika ipapo makuchiti ndoda kubhenefita chii ukabvunzwa kuti ndakaenda kuchikoro kupi havazii ndakadzizii hapana anoziya asi yangu mari uri kuida uri ani haunambobvira wakabatsira ini nangu even ibhaibheri racho rinotondiencourage kuti I should be wise wangu ndewekuti you know what handizise moto weshumba inini vamwe chete vangu vachiita basa rekundiprovhoka vachinditumira kuti nditagire kuti vhesi rakati rerere kukuataka ndakazongoti one day vachiramba vachiita izvozvo vanangoti block handina ende pekuti kudhara vaisiboti vakanditumira meseji ndikasapindura vaienda vanondiripotera na mai vangu kuti taurai naye hasi kundipindura asi muti vandakabloka havanambobvira vakadzokera na mai vangu kuti vazvitaure nekuti munhu anga ane misheni yake but ndakangoona kuti kutaura kwacho zvikuru kunetsa ende vakamboti kune mumwe munin'ina wangu aingorwara usiku ndobva vachizonekwa ari nekuti wauya panapo zvinhu zvako zvisatanga kufamba ndikati handii ndakakudza kuti vanhu ava vasiyanai navo kubva ndakataudza kubva musiwo anozomborwara futi asi pesa panga achingorwara usiku zvikanzi nekuti wauya pano zvinhu zvako zvisatanga kufamba ndiwe mwari ende tikada kuzvitsvaga vanhu ngavasajaidzwe asi usadyire hurure kunyara ndine mubvudzo kwavo chaihwava unawo maoko mavo ini chandakazodzidza ndechekuti mwari musaita kuti ndirame ndichishungurudzwa nemunhu asingazvipe mweya wekufema munhu asingakwanise kuti you can't spare yourself for 5 seconds haukwanise kuzvibata kuti usafe saka mwari musaita kuti ini upenyu hwangu hutongwe nerima revanhu vasinawo power kuti ararame iye pfungwa dzake dzokumuudza kuti andidzvinyirire but pane zvakawanda zvekurwira muupenyu pane zvakawanda zvokuti wega pache zvako self development chaipo kungoti nochidhila navanhu vasina but zvokuti tidyire horo yeunyara nekuti kuti hama iye hama isingandide kuti nditi hama yake isingandide saka dzimwe hama tina kukama nadzo
kuzvisamudza suri kutovapa liwe yekuti ndiroye ichazouri kuda nini apa unenge uchitira iwewe unozoti zvakaoma zvokuti unoya pafacebook unoenda kwakati ukwanise kuti uposte mapikicha chaiwa nekutya kuti vakatoona watobva watoti wo saka uri kutokwanisa kudya nelivha zvako zvinhu zvakangooma uko ndizvozvo ndine mubvunzo ndoda kubvunza tete Masivanda anditi culture yedu iyo yatotara nezvayo iyi anditika unonzi mwana arwara anditika endai naye kumusha kwavo angonotsika vhuri kumusha kwavo apore anditi mwana waenda zveshuwa tite Masivanda unotsika vhuriya kutonzi mwana uya apora pamwe mwana anenge akaenda namai vake anditika akarambana ndakabiswa pamusha apa akaenda nemwana unogwara ukonzi ndakamutsika saka zvinoti zviri design zviri pai chaiko zviri spirit zvinodesignwa sei guys nyatsa kunditsanangurai how does these things get designed kusvika pakuti tinosvika pakushami kutotrusta kuti endai naye kana akangodzi atsika ivhu just this soil munhu anobva apora what will be happening nokuti ikausha yedu kune zvimwe kune vamwe havako hazviko zvinhu izvi yes anomaona hazviko sei zviri kwatiri chinoitika ndechekuti vakangwara vaivai vanhu vakazopepuka kudai munoziva kuti kune dzimwe dzimba dzekuti kana even mamarriages vanhu vachiroorana vanongoroorana vari muna Mwari vogozvara vana vaivai vogovasarenda kuna Mwari vana vaivai vogokurira muna Mwari ndosaka mati sei kuzvimwe zvichiitika kune zvimwe zvichizoshanda kudai so kozoita vanotenda mazviri aiwa zvinogara zvakakuafektawo zvechokwadi because unotenda mazviri vamwe havatombozvida kuzvinzwa izvi kana zviya zvekauti ibelief yes plus ndanga nditoda kudayira uyu anga achitaura izvo zvekuti kuroiwa inini sisimene moti mukaenda kuDaily News ra2005 kana ndisiri mistake ndirimo mubepa iroro mushure meunge ndaroorwa zvinotyisa zvinonwisa mvura mazvinzwa ndobva kwaenda kunosumwa baba vangu akabva vaendozve zvekuti vanosuma vaningina nemari aiwa muchato wangu wakaita ningikiri wakati Saturday Sunday Monday Tuesday Wednesday ndakarambwa ini zvinotyisa munhu achiita kunge ari kuona chinyawe kunge ari mangwana muye muri guest wedu pano tokumbira kuti mangwana muye muri guest wedu pano nenyaya yenyu munyatokudurura munyatokutiudza guys what do you think about it imbobata makada kuti mbozwa vari pafoni apa vari pafoni hello maswera sei Sismeli, inini I've got a slightly different story to vanhu vese vari kutaura. Alright. Saka ndakazvarwa mai nababa vangu vakarambana ndofunga ndiri kuma 1 maybe even less than 1 year. But ndofunga ndakazotanga kugara nababa vangu nemukadzi wavo ndaane 2 years. Ezvinezvi I'm in my 40s. Ndina sisi vangu vanombobvira vagara namai vangu zvachose. She's got no recollection of ever living with my mom. And tichikura amai vedu havanombotitsvaga. It wasn't until I turned about 15 pandakazoziva kuti stepmother havasi mai vangu. Alright. And it was by coincidence because ndatendonoona vamwe mainini munin'ina wastepmother paanga kundiintroduce ndine munin'ina wangu akati iyi ndiyo first born yani yasisi vangu kutaura munin'ina wangu. Saka pandakazobvunza sisi vangu kuti ndo zvataurwa namainini sisi vangu akati zviziva kuti amai ava havasi mai vako. Saka sorry sisi ndakumbodona anenge mai vangu tokudai pano ndokufanira ita aiwa ndinouya alright iri bondo kufanira ita pedza okay alright right endera mberi sana. Saka Sismeli, inini mubvunzo wangu uri pakuti musituation yemunhu anenge mai vangu ini munhu akadaro sei achizoda kupiwa zvinhu zvekunzi mombe yeumai chakati chamai when literally she's done nothing at all in my life. Ndo mai vacho vakakuzvarai, she's done nothing but she brought you into this world. Saka mombe yeumai manje ndeyavo. Aiwa but maybe kana dai ndakatopiwa choice ndaigonotoramba kuti aregerai zvenyu but manje haina choice manje.
I know your feeling, Kona. I know the feeling of what you're trying to say, Kuti. My mom was there, but she never. Says you are saying, Kuti, Maka Ningirira. Makanga musinga tombosi kuti havasiro mai kusvika wave ne15 years and accidentally for you to know about that. Chiripo manje ndimai. Saka iva kuti mafukidza dumbu aya vakakutakura iwewe 9 months inotongoenda kwavari. Kwete kuna maini ikaida kuzovatenda iwewe uchazovatendawo wega. Saka ini ndiri kutobhadhara mujolo wamai vangu because anombovatuma ke kola ndo chatataura kuti ndicho chinotinetsa ndo chivajacho you just have to pay because ine belief yekuti chakatokura chidzwa kunzi ukasadaro zvinhu zvamai zvinodai zvinozodai ende zvinotokufollowa zveshuwa. All right, matter yes, man. Thank you, sir. I know the feeling, but you have to do the right thing. All right, thanks. All right, sure. Right, guys. Chega indini tagara panapa. Mangwana tisangana pano handika timbozwa ite tema Sunday ekupekesa mabhegi ne 4 days 9 dze honeymoon dzemuchato. Saka mangwana vachauya bonyaza kuti sunungurira vachitivhurira tichaita masikati nguva dziripo kuti kuZimbabwe kuAfrica kusazoita very late. Anditika touya kuri masikati kauya kana kuma 1 masikati 23 1 2 3 1 2 3 kuAfrica at least kana kuma 5 kuAfrica tobva tapedza andimaona. So guys, thank you very much manga muri pano tichita live chega ine bono entertainawo baba weekend ino ndizatona baba chanenge varipoka andimachona tomboti andimaona and then tobatsana mangwana masikati anditika then tochinyatsa kufamba mberi tinenge tina guest vedu Tetema Sivanda TV ndo vanenge vari guest vedu kuti vauye pano vatitsanangure tiri kudzidza tiri kufamba nezvelife guys tiri kutaura nezvelife dzedu handitika Tetema Sivanda vava munhu mukuru ini tiri munhu mukuru handiti kuti tirambe tichingosvika pakuti tichingonzi masitimo zvakazodai vandana tigaite zvechikuru zvacho. Right, let us concentrate on us being us and nevazukuru vedu nevana vedu nevaning'ina vedu tichitaura nyaya dzedu dzelife handitika. So we are trying definitely to do that zvatiri kuita izvi. So mangwana guys tobatsana pano handitika muve neusiku hwakanaka guys. Till we meet again tomorrow. God bless you guys. Now one Clara maskati tongoti maskati baba pas maskati ayo vimba itobatsana mangwana vanenge varipo Tetema Sivanda maskati vanenge varipo mangwana.